Wellington Sitari basa Dr Bitumba ndichipa nemisipi yafunga chinochikwata chaidzi cho Lumumba Distance. Musi wa 20 March ndichibva kwadarwa ndichangopfuura kaitonet yakudhara ndichingopfuura masubstation ndichingopindaini pakabheni yakuenda towards kumaona makadiyo motikari white yakangoappear from nowhere yakainanga nguva yandoreva side yakaratidza kuti tsaona kombi imomo makanga muine varume vavanga vakasimba vandinofungidza kuti vakanga vari kana kupfuura vakangouya vakandinanga vachibva vasikondizura mumotikari ndokutanga kundiataka panguva dzekuma7 dzemanheru vandiataka kudaro vakandizvozvirudza vachiendesa mumauswa umo vakaendachikoma chandine mari vamwe vachona vakaedza kuenda motikari kuti vadrive motikari kuti vaende nemotikari. Varume ava vakanga vakapfeka zvewhite vakapfeka tingangoti zvirugwa zvinenge zvinopfekwa nemasoja kana nemahudhu vesecurities vaine bhutsu dzinenge dzechisecurity vakasimba ndivo vakandirataa zvandakanga ndinazvo. Ndinofungidzira inini kuti vakanga vachinditeera ndokundipfuura vandipfuura ndobva vanoita kuti ini semunhu akanga asingazivi ndokuya vakandinanga ndakanunurwa natsano vakanga vari kumashure ndo vakazodhaiva motikari iyoyo vakundiendesa kuchipatara kwandakazobatsira. Ndakatyorwa ruoko rwekuleft necheyapapa vakatotyoka zvokuti ndakaiswa plasta ndikagara ndiplasta 6 weeks saka handina kunyatsomira zvakanaka ndoko ndakazoenda kuexray kwanzi ichiitwa operation vandivhura ndokuiswa simba saka izvinezvi ndakavhara ndakafanira kunge ndakaenda kumozambique ndakanoita malive shows kwandava nemukurumbira unotyisa zvake uye kuti ndichiripoda sienziyo ndini marwadzo hapana chinonyatsokuda saka ndakungoti pachapiswa pachayo patichaita physio ndafit kuita malive shows recording. Message yekune vanhu vakufamba usiku kuti gara wakatarisa side mirrors gara uri alert nekuti kune mazuva ano kwaane nyaya dzekuti vanonyepedzera kuita accident newe ivo vaine chinamo